Ndasema chinhu chakareba glenview patakamukira zvakazvigubhu zvedu ma5 tatiri 3 but inini ndina kachituka hatirisu takakuuraya kubva musiwo ndobva zvakatanga zvekutizwa nevanhu. Ndikangomira panze vanhu vanokosora vachitiza vanenge vachitova kunhuhwirwa zvinhu zvaanenge echiona iwo hauzvioni asi echitoratidza kuti munhu atobatikana kuti pane zviri kuitika zvitori dhipi. Anoswera ari mumba abude mumba nguva yeshe yareba 12 months dzakuwana mukomana ari mumba asi abva vanomubata bva vanomutarisisa kufesi ndopa vakanoita chamupidigori bva vanodunha pasi atanga kucheva kuti wi zvine simba zvezvi baba vacho vakatanga kuvudza kuti ndiwani nepo iyeye yakabva yati musatambe neni akapfekedzwa mweya womuvi handizi munhu ndokuzoti ngaataure zvaakandiita uyu ukasangana nezveusiku wakasangana zvautaure nazvo unozvisiya woenda kwauri kuenda. Yes, muri yeZimbabwe tichisangana zvakare paHorizon Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika kutaura kuno kwandiri kuita tiri kuHopley zone 4 uko kune chiitiko chinosuyisa nekukatyamadza apa mukomana wechidiki ane makore 22 ekuberekwa nedzimwe shamwari dzake mbiri vanga vatatu vakomana ava vakaona zvinhu zvisati zvamboonekwa nekudaro mumwe wavo pautatu hwavo ane maproblems aanawo ekuti kutaura kunoku haachatokwanisa kutarisana nevanhu anoona kunge ari kusvipwa here obva atiza obva apinda mumba. Saka ngatinzwe malocal residents tichitaso zvakare kuna amai vacho nababa vane zvakawanda zvavada kukupakurirai. Ngatiwanzei vachitaura. Ndasangana nechinhu chakareba glenview patakamukira zvakazvigubhu zvedu ma5 saka zvinenge ndachituka manje tatiri 3 but inini ndina kachituka ndobva zvakatanga ibaba kubva musiwo ndobva zvakatanga zvekutizwa nevanhu. Ungarangarire kuti wakachituka kuti chinhu tanguti hausiri hatirisu takakuuraya uchiri kutondera kuti dzedziri nguva iyi musowe ma5 dzezuva kwakunoedza makuseni glenview 5 unge une vamwe vakomana vangu unawo vakatiwo mushure mekunge ivo havana zvavakataura vakomana tiri kunzwa kuti une dambudziko raunaro chii chiri kuitika pauri bagi? Ndikuti ndikangomira panze vanhu vanokosora vachitiza vachiti chii chiri kuitika? Vanenge vachitova kunhuhwirwa. Ini ndasvika muno handakana kumbonzwa kana smell. Iwe unonzwa here kunhuhwa? Ine handizvinzwi mba ndinonzwa mukana wachena ndoma ndonzwa. Une makore mangani ekuberekwa? Ndi 22 ndichanira 23. Wakanga unavo ava ndanani vako? Baba nemunin'ina wangu wane neshamwari. Nzwa kuti wakatuka chinhu chawakaona ungatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti chinhu ichi chakanyatsa kumira sei chezvo chii chakaita? Chakareba patakanochiona but tichizoona tange takapesana nacho chakabva chaita chipfupi kuenzana nesu. Asi makatotarisana nacho chiso chacho wakachiona? Chiso chacho chisingaoneki kwakunerima kwakuchiri kwakasviba. But pawakachiona chinhu ichi kufunga kwako wakati chii? Takatozviona kuti chipoko. Handiti? Ndafara kuzvikuru kuti unogara namama. Mama pawakadzoka uchivaudza nyaya iyi vakati chii? Wangofunza pamwe ndiri kunyepa. Mushure mekunge musuwe kwaedza wakasvika uchiti wabva kuchiona? Hapana zvandakaita. Ko manzwira wawaita wainzwa sei? Ungava mupfungwa dzako kana mungava munyama dzako? Hapana zvandaitombodzwa, hapana zvandaitombodzwa chiro nanhasi. Saka takatarisa bhagi ndichiri kutarisa utori munhu ari kutofunga kutoziva zvinhu zvauri kuita. Dambudziko iri rekunzi uri kunhuhwa nevanhu rane nguva yakakura sei? Ratanga muna June gore rakapera. Tichitarisa kubva last year ndofunga wati kubva muna June naika pane kufamba here kwamakamboita namama kungava kuenda kuchivanhu kana kungava kumapastors kana kumaprofita? Tambofamba. Alright. Zvainzi chii chiri kuitika? Vanonzi vanonzi vakapfekedzwa mhepo yemunhu akafa. Alright. Chinzi wakapfekedzwa nani? Manzi ndezvekumusha. Kumusha kwenyu? Alright. Saka makafamba pangani ende pangani pamakaudzwa zvimwe chetezvo? Taudzwa ka3. Uchiudzwa zvimwe chetezvo izvozvo? Alright. Saka tichitarisa chinhu chawakaona chinhu chakareba ichi tichibatanidza nezvemhepo wakaonawo sei? Zviri kupindirana here kana zvakamira sei? Wakazvionawo sei zvinhu izvi? Ina ndiziva kuti zvinopindirana here pakuti ndopa zvakazotanga ipapo. Handiti? But parizvino tanzwa zvikuru kuti wane almost gore rese uri mumba. Unombobuda here panze? Chii chiri kuita kuti ugare uri mumba usisadza kubuda panze? Ndinda tongoboekana hangu pakutoti vanhu vanenge vachisema kaungabude panze kavanhu vachikusvipa mate. But mamawo
vari kuti uri kunhuwa mama vanoti vazvinzwa zvinzwa nditi kana inini nditori padhuze newe hapana chandiri kumbonzwa right bage ndoda kuziva kuti pane here mavoices aunombonzwa uchiudzwa zvimwe zvinhu kana aunongonzwa munzeve dzako hapana chiro chako kumhuri yezimbabwe kungava vanobatsira kungava mamedical doctors mapractitioners chingava chipi kuti dambudziko rako ringe richipera ndochida munhu anokubatsira akaita muprofita ndichingoda ngoti atibatsire ini ndiri munhu ari kubatikana nekamurwariro kari kuita bhaki anga ari munhu wekuti munhu aikudza mubereki semubereki anga asingazvitarise kuti mubereki wangu here kana kuti haasi mubereki wangu munhu aikwanisa kumira sebango remusha asi nhasi pazvasvika hapachatoite saka tiri vanhu vari kurwadziwa tiri vanhu vari kubatikana sevagari vemuHOPLEY tiri isu takavakidzana naye ndakatarisa bhagi ndaimuona semukwasha kwandiri nekuti aiwirirana netuana twangu chandinongorangarira ndechekuti paproblemu yabhaki takauya panapa tiri sechechi zveshuwa pakanamatwa chandiri kuona ndechekuti bhaki zveshuwa zviri kutaurwa kunzi akapfekedzwa mweya womufi akapfekedzwa mweya womufi pasta vakahaka mhepo yaive pana bhaki haasi kutarisana nevanhu kumeso asi bhaki panguva iyo akatenderedza chiso chake akatarisana nevanhu vese vakanga vari muno tikagutsikana tikati aiwa mwana oda apona mhepo iye ichiri yakagara pana pasta mhepo iye yakatanga kupenga baba vake semunhu anga asingazive kuti chii chakuitika pana pasta baba vake vakati taurai zvamaona munhu waMwari ndini nyakutsura nandiri apa ndikati baba abhaki haazi munhu waMwari iye atoo mhepo iyi saka mhepo iyi iri kuda kubvunzwa mhepo iye zveshuwa yakatanga kuchema vakachema zveshuwa zvenguva ndokuzoti ngaataure zvaakandiita uyu mukomana ndati ngaataure zvaakandiita handizi munhu tikati mwana mudiki aitsvaga wokurarama kana makatukwa kana kutadzirwa taurai tiwane kuita sekukumbira ruregerero nekuti mwana akatadza mukusaziya dzimweni dzenguva aiti kutamba asingazive kuti zvinhu zviri kutoitika zvechokwadi hatina kuziva kuti mhepo iyeye yakabva yati musatambe neni zveshuwa pasta vakapiriguka apa amai vangu vanga vakagara panavo ndo number 1 kutiza vakanomiririra kunzimbe uko vakudaidzira kuti chikanibata pasta takaungana mukona handidi kunyeba zvakaitikira maziso mangu kwete zvekuudzwa nemunhu saka zviri pamukomana uyu takatarisa mhuri yezimbabwe tiri kukumbira rubatsiro ende rubatsiro rwatiri kuda rubatsiro rwepachena kwete kuti pane mari hapana mari tiri kuda munhu anobatsira nemwoyo kana vanhu vanobatsira nemweya waMwari ndo vanhu vatiri kutsvaga panguva ino kuti bhaki adzokedzane nekuti vezera rake vaane dzimba dzavo vaane mhuri dzavo vari kuitira zvida vado vabereki vavo asi iye haana chaari kuita ndiye ari kutoitirwa instead of kuti aitire vabereki zvinhu zvinorwadza kuti wayarutsa mwana wako wakudza wakutarisiro chakanaka pamwana wako panopinda satani akadai inini hangu matambiriro emasituations akadai handisati ndambosangana nawo but ndakangobatikana nanhasi zvinotondibata nekuti ndikangofunga zvaaive kumashure nezvaave zvinhu zvinobata ina hangu chandinotarisira pana bhaki kana ari muprofita kana n'anga ngaamubatsira adzokedzana aite bhaki watinoziva semhuri yese yeHOPLEY 1 chechi 2 ngaabatsire bhaki kana kuri kunzi chikafu kana chekupfeka ngavabatsire nemweya waMwari nerudo rwaMwari kwete kubatsira vari negunun'wa ndo vanhu vatiri kuda ini chana ndichitsvaga kana ari mubatsiri tanchikumbira kuti atihakire mhepo yacho kana ichikwanisa kuhakwa kana kuti todzokera pazvakaitikira yononohakwa ipapo towana way forward kana vachida kuripwa voripwa zvavo bhaki zveshuwa ndiri kurwadziwa naye handidi kunyepa ndiri kubatikana munhu wekuti munhu ane hunhu anawo kwete wekuti uchafungidzira handina hangu ukama naye but munhu wekuti anokudza mubereki sezvaari haana basa nazvo kuti baba vani kana amai vani munhu ane respect ndosaka muri kuona mhuri yeHOPLEY yakaungana pano zvekuti vanhu havana kutozviziva dai vazviziva vakawanda pangadai pasiri kutsikika pano bhaki munhu wevanhu mai vake nababa vake infact tingangoti family yavo vanhu vevanhu havagoni kana kusema vanhu kana kuzviisolata kuti regai tibve muvanhu nekuti takazodai pandakasvika panapa pasta chino ndakatombomira panze pasta vakatanga kunamata zveshuwawo pasta zvakavabata vakafenda vari munomu zvinhu zviyo zvakaenda pana pasta ndopandakazotanga kurwa nehana kushivha kudedera pasta vaya vachamuka ndikati chikeni
bata pasta yatijime pasta twaise panzi chikendo testako chikatabuda panzi madzimai pazvakatangawo kundibata ndikatoti saka zvinhu zvitori serious kezvi ndopandakazotoenda mumba pasta pawakazomuka pandakazotoenda mumba ndachechi yapera pandakatanga kudzamisa shuwa asi madrugs zvishu vatatanga kutaura tiri tega vanhu vechechi tikati saka asi madrugs kaya vatatozodedza ishbak vatamubvunza munhu wacho kuti imimi zvinhu izvi pamakazviona sei ndepaakatanga kutitsanangudza kuti mamaishandi zvinhu zvitakazviona chiri chimunhu chirefu achitsanangudza tikati vatazogara mechikeni vai vatazwa kuti svondo rakapera tikatona chikeni vai kuchechi tikati ezvezvi kuti ndibude handisi kuibuda pane madzibaba auya pamba ari kunamatira mwana vatavasiya vachinamatira mwana pastor vati ko amaibhaki vasina kuya kuchechi tikati pane madzibaba ari kunamatira mwana zvikanzi alright vakatenderera naibhaki vatanomutasa vatanonzwa futi tsitsi zvikana pastor nhasi handisi kuendeko akanondirwadzisa izvi zvangu izvi saka ndikati pastor makaona zvanzi hazvitaure zviri pamwana uyu vatoramba kuti zvanga zvavagarawo vatangogara amaibvaona zvikanzi sisi maishandi toita sei mwana wangu izvezvindarimi ndati ine zvakona manjayomba tati tambofonera pana bosho mukuru ndivo vangatibatsire kune vanobatsira vai nekuti apa zvinhu zvakatokurira pasta tingakwari futi pasta kumba kwenyu ndofunga imi chiuya muzvinamatire mega pachezvenyu muchizvikumbirira mega kuna mwari zvikanzi ndiri kuzama maishandi asi mwari wacho haasi kundipindura tiri kuti nenhamo yandinayo apa ndondonga zvigupu mwana anenge achida kudya ndomukira na4 kunondonga zvigupu ndozodzoka 7 kupunozotanga chechi ini ndienda nenzara ndikati ndopatakafonera boshongora tafonera boshongora vatataura naye bvati ndiri kuuya bva asitora saka uyu mukomana uyu tichitaura paupenyu hwake aiwa munhu anobuda panze anofamba tichitosvaya achitoda anga asiri karabha yake kuvabereki anomhurisa vabereki achizviitira zvaaizviitira. Zvinorwadza mama, ndabatikana pamataura kuti pastor vakauya kuzomunamatira zvakatohakira pavari. Chakavabata pastor. Vakanga vakuita sei pamwe? Vakaita champirigori tese tikatorohwa vamwe vakadonha vakadzi munomu isu tikamhanya kunzoko ese vanga varipo. Pastor pavakatanga kunamata vakabata bhaki kufesi vanomujvinya munomu vanotarisana naye ndaiti yainjengesa fesi yake akasikadi kutarisana napastor aitasa kusaiti pastor vanomubata vanomutarisisa kufesi bhagi vanochinja fesi tese tatakatarisa bhagi vanochinja fesi vanoita fesi yemunhu pastor vaende vakatanga kuita kunge pafesi paakutyisa pastor pakanoita fesi paakutyisa vanoita vanomarara munomu vanochinja miri wavo ndopavakanoita champirigori vanodonha pasi pavakanodonha pasi ndopatachikeni bata pastor ini handatobuda kunze pastor pavakazenge vakaramba vakagara vakarara pasi vakadai ini ndopandakazodzoka kudai ndopatakazotanga kuombera vamwe vechechi vakutanga kubvunza kuti chii baba uyo ndovakatanga kubvunza kuti ndiwani vatanga kucheva kuti wi zvine simba zvezvi ndopatakasvika zvikanzi tokupai chii ndimani muri kudei tokuripai here akaita sei mwana zvikanzi zvikanzi tokuripai here zvikanzi ngaataure zvaakaita tikati bhaki amai changu wabudopa tikati bhaki wakaitei bhaki wacho haana kuzota tikati bhaki wakaitei zvikanzi ngaataure zvaakaita ranga rivhoisi rechikadzi tikati muri kude chii kana muri ambuya toripa here zvikanzi tikatokupai mari here taurai mari yamunoda kana mombe todhoneta zvedu mhuri yeHOPLEY tozvisa kune mhuri yeHOPLEY todhoneta vangoti kusvika ndopakazobengenuka takanga tatononoka netu vanhu vanga varipo ese tataita vadiki tisingazivi kana kupira kana hatizive zvekumashavi kusvika pastor vapepo pavakazoti vasimuka vakaziva kuti tatatononoka kutaura navo saka mhepo iyi yakati haidi kuripwa pakangowanika vanhu vanogona chete pakangowanika vanhu vanogona chete pakanobuda kupanzi neti mhepo iyi kutaura kwayo yakaramba kuripwa yakaramba yakati haidi kuripwa. Makazvitambirawo seizvi mama saka dai kuri kuti sezvo mhepo iyo yaiti bhaki ndaataure kuti dai akataura dai ikabva yaenda ndofunga dai akataura dai vakatsvaka tane nzira yekufamba nayo yekuti takunaka kwakati deti yaitiudza kuti fambai makadai saka apa panotodiwa vanhu vanogona mashangwiti chaiwo maprofita vanogona n'anga kana mabhishopu seireti hanzi anonyangira ukabatidza moto hanzi anotiza anohwanda anoenda kukona haadi kuona moto haadi kuona vanhu ini ndikapinda seizvozvi zvanenge achizviita izvozvi achitarisa pasi ndo mugariro wake.
Alright. So anombotsanangura here kuti moto sei achitya kuona ende akaona nita sei? Anongoti hapana, indomubvudza anototi hapana, ndikati unoti bhaki wandizinonzienda kusai ndimi mamaika jam. Inini kuona kwangu pana bhaki zvishuwa kuti akagarwa nevakafa akatogara nemufi kana takapfekedzwa nemufi ndo kuona kwangu. Sekubvunza wanakazita pasta vakati zviombe maika jam zvino vambofambe. Inini chandiri kumbira kumhuri yeZimbabwe, vanhu vanouya pano vanobatsira maibhaki ngavabatsire pachena. Chekubata checho hapana, kana zvekuzonzi vanozoripwa vaiwana havana kwaanoiwana. Handimi kutoona imba yavanogara, chavanototi kuti vadye vanototanga vanonhonga zvigubhu pamba chaipo pekugara chaipo havatorina. Tereti chaiyo haitoripo, upenyu hwavo hwakatovaomera zvekutoti tikada kuti panapa panonhongwa svosvi nemuromo, zvekutoti mhuri yeZimbabwe ngaitovabatsa pane chikafu, kutotangira pane chikafu zvacho. Pakatomba kunyange mukatozotora vhidhiyo mototenderera pampa panotosikwa neraini rese. Obva waingo futi nerimwe dambudziko rekuti mwana haabude panze, zvishuwa mumba yemurombo haibereki, zvekuti vanozoti zvavataura vabereki vacho kuti vanozotsvaga mari vachizobhadhara, hakuna kwavanoiwana. Kwavanomboiwana hakuna, vasatombonyepera ngavakumbire rubatsiro vachitoti pachena hapana kwavanoiwana mari. Isu totozoti vakatoti tora chikwenda vatobhadhare, saka vanozoiwanepo vachizobhadhara nganga inenge yakuzoda mari yekuzotendwa. Saka hakuna vanouya vachibatsira, kana vanovabatsira ngavabatsire pachena, ngavatovapawo zvavo pachena. Imimi makatarisa pano motendera mutora vhidhiyo, havana chavanacho, hapatorina tereti. Ivo havana vanhu vaitonhonga masimbi vachitovagamba mai havana baba. Saka zviri pano zvakatooma, kamusikana kacho kanonzi kanouya pano kakatotizirawo. Saka munongoziva vana pakanoitika pamusha pakanodai panonge pamira kokai. Baba vacho ndivo vanobva kunonhonga, vanonokanyira vanhu zvidhina vachinhongawo masimbi zvigubhu vachibatsirana naamai. Amai ndo vakusara vakatarisawo mwana. Asi vanomukaona 5 semusi watakati vaya kuchecha vakabva kuti ndandamukira na 5 kunonhonga zvigubhu kuitira kuti vaone chekudya. Vakaramba vakarinda murwere vanodyei. Saka mhuri yeZimbabwe ngavabatsira, vanotoshaya mari yekuchipatara yacho. Semusiro takatombwa tadi tamboenda naye kuchipatara anombonotariswa mari yekadhi chaiyo, tikatoti vanhu vemuchechi madi tambobvisa madhora necoin. Saka vanhu vari palist yekubvisawo macoin kuti vavapewo painenge yagumira, asi haikwani. Vanogona kuwana mari yekadhi inozodiwa kumberi, hakuna zvinozoendera mberi. Saka vanozongogumira pakadhi. Zvimwe zvese zvezvakudiwa imari. Unongoziva kuti kurarama kweZimbabwe, kurapisa munhu, kuenda kuchipatara imari, kuenda kun'anga. Pane muprofita akatoya pano vaitoti musi unowamupa vamupa $30 akabva kunotoni akasiya wapa zvakava pasi atenderedza bhaki, haana kumbopona. Munhu kana apfekedza mweya wevafi anenge aita sezvakaita bhaki izvi, achiti ari kunhuhwirwa nevanhu, asida kutarisana nemunhu, ari kusvipwa nevanhu. Uye mukomana yakatanga so ane munin'ina wake waanosiyira anonzi Misheki, nemwe friend yavo anonzi animaisawo Natanya. Saka Misheki, Natanya naiye bhaki uyu adaisokurwa nedambudziko. Vakati iwe kuseni vechimukira last winter ndichireva kuti chando chegore raita sei rapera, vanga vachienda kunoita zvavo zvescrap zvemasimbi kuseni. Saka iye arikuti akaona chinhu chakareba then chichikwira mudenga, vanopesa chinhu chacho chadzoka futi kanhu kapfupfupi handidi. Saka vamwe vake vaakafamba navo vanoti iye ndiye akatuka chinhu cheusiku ichi handidi, kuti isana neni handisi hama yani yako. Ndo pakatanga dambudziko, akazoti nini pendiri kufamba inini vanhu vari kunditiza, vamwe vari kuona unga ndiri kunhuwa, vamwe vari kuita sei, but dambudziko riripo nderekuti petaimbofamba kana kumasowe tichienda tiri vaviri naiye mukomana zvinhu zvaanenge echiona iwe hauzviite sei, hauzvioni. Asi echitaura kuti munhu atobatikana kuti pane zviri kuita sei, zviri kuitika zvitori dhipi kusaidi wani kwake, but iwewe hauzvioni kana uchifamba naye, but iye anenge achitobatikana achitorakidza kuti zvinhu zvaatozviita sei, ari kutozviona. Ndio matangira akaita chii, akaita problem. Mezisiro ari kuti achadi kudi ndiri ndikabuda nesu vari kuita kakundisema, vanhu vari kundononga ndiri, but kana uchigara naye pasi uchitaura naye asiri munhu wekuti tingati ari kurasika, amshuwa mambotaurawo chi naye, but dambudziko ringuva kuti iye zvaanenge echiona iye mukomana we
isati kwanisa kuzviita sei chiro kuti kana kuri kwekuti chivanhu chakagadzirwa chakanangana nani naiye pamatsananguriro akandiita iye anoti inini kana ndikatasana nemunhu handiti anoita sei ari kunhuhwirwa neni handiti iye anoti anoona munhu akanati echitobata mhino but chokwadi chiri panyaya ndechekuti iye semagadzirwa azvo akaitwa ndiye anenge echizviita sei anenge echisangana nazvo iwe uri pasaidi pake akwanisi kuzviita sei asi iye anenge echitotambura kuti munhu ari kutosangana nazvo but alright zvichirezvo kuti pamaifamba naye paari kuti munhu ari kutobata munhu ari kusvipa inini hapana chamunenge muchiona handidi kunyepa kutotiwo ndinge ndichitombonga ndiri duze naye kakutsai kuda kuona kuti pamwe ininiwo pane chendingaonawo here chinotobatikawo semberi kuti pamwe ndo zvaari kusangana nazvo but zvakagadzirwa nenzira yekuti akaita utsinye wacho ndeyekuti iye ndiye anenge echizviona chete but imi mukandidai muri pasaidi naye handiti mati mambomubvunza nenyaya yekuti iwo ndiwo unenge uchinzwa unga uri kuita chismeo but imi pamatonga makagara padhuze naye pane zvamanzwa we hapana handitika zvoreva kuti magadzirwa azvakaitwa ndezvekuti iye ega ndiye anenge echiita sei echishungurudzika nemasituations but iwo kana uri pasaidi pake dai uchifamba naye cheunenge uchinzwa padini zvinoita as if everything is normal asi zvisiri normal. Baba ndrovimba semubereki makambofambawo nemukomana kwakasiyana-siyana naiva vachiti chii kwese kwamakaenda? Baba vatauri vanosiyana-siyana handiti zvoreva kuti chinamato chemazuva ano vanhu havachadi zvokubatsira vaafter money handiti muri kunyatsoteerera umwe anoti ndezvekumba kwenyu handiti umwe mutauri kuti vavakidzani vamakagara navo handiti muri kuteerera zvokuti ukada kuti wataura chino ichi wachiisa apa wataura ichi wachiisa apa unopedzisa waita confusion because matauriro avanenge akaita sei akasiyana tingoti povo vanenge vaine mavarious opinions handiti but chokwadi chiripo ndechekuti mukomana ari padambudziko but anga ari manheru ayaya hapana here dzingava hope kana zvimwe zvinhu zvaanoita zviri strange zvamunoti zviri kufamba sei? handidi kunyepa chingoripo chakaafectika kusocializa kwaanoita chete necommunity nemafriends nemaneighbors ndio zvakavhiringika but iye pachake handidi kumunyepera kana kuti akamboti mundaraunda anota chakati kana manzikirira kana kuita sei aiwa but zvingoafecta ndechekuti haakwanisi kubuda panze akangobuda panze apa andototanga pane zvaakutoona zvototonongori kana atodzoka futi pai mumba zvotinesa manje kuti panze pacho pari kunyanya kudii asi inini namai vake nevanin'ina vake nehanzvadzi dzake hapana problem but pakasvika outsider ndo pazvinotanga kuita sei kuafecta but inini kana ndini naye ndokwanisa kutosura naye ichitaura nyaya even the mother anokwanisa kutosura naye ichitaura nyaya masisters ake anotosura nawo but pakangoita mumwe munhu wekunze anosvika panapa chete anototiza kupinda pai mumba ende inyaya inorwadza baba. Takatarisa kakare kuti makafambawo kwakawanda asi hamuna kunyatsowana rubatsiro rwamakawana tichitarisa dambudziko remukomana. So baba, chinangwa chedu nhasi tauya kuti mukomana azobatsirwa. Rubatsiro rupi rwamungakumbire kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino? Ndichikumbira kuti vanobatsira ngavatibatsirewo nemwoyo unoda kutibatsira tiwanike kuti tiwanike zambuko panyaya ipi iyi nekuti sekutaura kwandaita pakutaura kuti ukaona mbudzi yazo atira paona yati ndidzingirwe chiyo imbwa ndiri kutraya zvese asi hapana chiri kudii chiri kubuda. Saka ndachikumbira kune mhuri yeZimbabwe kuti tipiwewo rubatsiro tikwanise kuti vabatsiri vapindirewo vatiyamurirewo pane dambudziko ratasangana ratai kusangana naro. Panyuzvi ndiri kurwadziwa nenyaya yekuti ndiye mukomana wanda ndakatotarisira kuti ndiye munhu anokwanisa kundibatsira asi ndinotomubatsira nenyaya yekuti anoswera ari mumba haabude mumba. Saka zvinhu zviri kundirwadza. Saka chandinonyanya kukumbira hangu pane mhuri yeZimbabwe ndiri kukumbira rubatsiro kuti ndionawo munhu anondibatsira nyangwe muprofita kana n'anga nokuti nguva yeshe yareba 12 months dzakuwana mukomana ari mumba hapana chatinokwanisa kuita nenyaya yekuti unonga uchingomuatenda dzimwe nguva pana panonga ari ega. Saka kuti abuda achere mvura ndindotokwanisa kutomupa kana kumubikira. Saka zvinhu zvakaoma nokuti kana iri mari isha yekuti tipe munhu kana kuti n'anga kana muprofita anobatsira handina nenyaya yekuti murume wangu aendi kubasa ichitotorarama nekunhonga zvigubhu. Saka zvinhu zvakaoma. Mabatsiri waitaura zvinhu zvakasiyana asi iri nyaya yakasangana nemukomana wechipoko yanovhera yakataurwa kumubatsira. Nyaya ingotaura yangonzi mamhipo ari kubva kumba kwawo. Saka zvinova zvinhu zvinonetsa kuti unetsane nevanhu usina kuwabata
Sei mama achidzoka makuseni achiswa kurondedzera nyaya iyi ndinovimba zvikuru akakudzai makazvitambira sei? Akatonditaura asi ndakaita semunhu uya anotomuseka ndichitomuti unyepa munyanya uda wasikana iwe vamwe musikana waonawo kuti chipoko ndozvandakatomutaurira. Tanzwa zvikuru kuti angaine munin'ina wake anonzi Misheki akarondedzera shamwari naika munin'ina neshamwari. Alright, vakarondedzera vachitiwo chitiko ichi zvamakabatawo wakatotaura saizvozvo kuti wasangana nemunhu asi the moment yazoya light hanzi paa pari pabridge saka pazodarika mota tinozoona kuti zvakazofamba sei. Saka mukomana haana kuti akataura saka wakabva wazobuda futi dheri mangwana uchienda saka paakadzoka ndakazomuona achikwesha mazino ndofunga kana anoita ka4 ka5 vatatomuti oindawo zvikanzi hapana azotaura ndofunga papera 4 days zvikanzi kubva musi uya ndakakudza iwe navanhu vakunditi ndiri kunhuwa ndopakabva angotanga kugara mumba. Asi asati anyanya kugara mumba taimboenda kunobata fishi kunonzi kuchitungisa kumayambari waitozviona kuti mukomana ari zvaari kutaura ndezvechokwadi nokuti aibva asvika unopinda mukombi backseat kwopedzisira obva azvivhara kumeso neheti obva aipfeka chihudhu obva adzikisa futi heti ozvivhara kumeso kusvika tisvike kuno akatsikitsira. Saka zvinova zvinhu zvikaizvi kana paine munhu anonga akazviita akatozviita kuti iye azvione ari wani nokuti isusu tese hapana chatinonzwa hapana chatinoona asi iye anobatikana even kana patapedzisira kuenda kumba ari kuti anobatsira. Akatofamba nesoka akaramba kupinda mukombi taakudzoka akatoti kwirai ndakatokwira zveshuwa ndikauya kuno iye akazotosvika pakunaiwa nemvura achiuya ega netsoka vatatomuti kombi yakamira stereki paZBC ndikamuti kombi yamira chaizvo paZBC ndazotarisa ndakagara kuhwindo ndichitarisa kuti ndikwanisa muona murori zikazi mamusingandoni saidhi remamitazi ndachifambira saidhi risina wani rekumhiri. Saka atori munhu ari kubatikana nezvinhu izvi zvinova isusu hatisi kuzviona but iye unotoratidza kuti ari kubatikana asi pane zvimwe zvinhu zvese zviri nomaoko ari zvakaita semunoma ndokwanisa kundibatsira kusuka maplesi kutogeza iye ega anogeza ogotokwesha mazino ake obva arara asi panze habudi. Mama mushure mekunge aona chinhu ichi mangwanani kuma5 zvakatora mazuva akadii kuti achizotanga kuona vanhu vachisvika vanhu vachimusvika kuti ari kunhuwa? Akaita 4 days ndodzaanga kutoswera akangorara pazvakangoitika ipapa panomboita 1 ndofunga 4 days ndoda kubatsirwa kuti mwana wangu apore asi kana akaita n'anga kana muprofita akabatsira anondibatsira ndoda kutokumbira kuti andibatsire pachena nokuti mari handina kana kuri kuzomutenda ndozokwanisa kumutenda kana mwana araiti nokuti kana ndikatasadziri hama chaidzo dzakatobudisawo mari yakawanda saka ukazoramba uchikumbira zvinozenge wakuita zveutsotsi nokuti hapana chiri kuchinja vanhu vacho vese vanonga uchiuya vanoda mari azoendawo kuna sister Roda ndo wakazokwanisa kundibatsira kuti tise nyaya kuna bozhongora. But mama ko makambomuudza because ini ndapinda muno ndinenge ndakatotarisira kuti ndichanhuhirwa but hapana kumirawo kwandamboita asi achinzwa izvi achitoona mwana achipupura kuti hapana kunhuhwa kwaari kuita imimi musingatombonzwa kunhuhwa kwake makambomuudza anofira sei? Ndakatomutaurira kana ipapa pamusati mawaya ndachitomutaura kuti inini hapana zvandinonzwa iye achiti inini ndova ndichizvinzwa ndichizviona ndozvaanotaura. Komunodi kumbomudza kuti chingozviignore because tasaone munhu ari kutopupura kuti hapana chandambonzwa ini hamuri kutopupura zvakare kuti hapana chandinonzwa ndinotodaro asi panze haatobudi. Zvinorwadza mama. Mashoko enyu kupedzisira mama takatarisa chiitiko ichi. Mashoko angu kupedzisira ndingokumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kuti mwana wangu apore. Munhu anokwanisawo kundibatsira anondibatsirawo pachena nokuti mari handina. Yes, parizvino timire namama. Mama mungatsanangura mhuri yeZimbabwe basa ramuri kuita kuti muraramise mukomana uyu ane gore rese asingabude panze. Ndinotorarama nezvigubhu mhuri yeZimbabwe. Zvigubhu izvi ndo zvandinonhonga kuti ndiwane mari yekuti ndimpe chikafu adye nendaibatsira kuti anobatsirwa. Mamwe maprofita aindibhadharisa, dzimwe n'anga dzaindibhadharisa inge iri mari yezvigubhu. Apa inonga isingakwani kana kutenga chikafu. Ndinongoita zvinonga zviripo zvinhu zvakatondiomera mhuri yeZimbabwe. Ndiri kukumbirawo rubatsiro. Zvinorwadza mama. Tiri kuona pane saga hombe riripo pasapa. Saka tichitarisa munowana mari pasaga rakadai so. Apa haritengwi riri saga, zvinotengwa zvakawanda zvakaungana kudai asi haisi mari yakawanda state nokuti zvakatodzika. 10 cents per kg. Zvinoita 10 cents per kg. Tichitarisa mama, rungava rubatsiro rupi kune vamwe vakasununguka kuti ano tinoda kupei chiri chikafu chaicho. Makasununguka here kuti munge vachikubatsirai? Ndinokwanisa, ndakasununguka. Zvinorwadza mama. Ndofunga muri kungozvionera mhuri yeZimbabwe. Zvigubhu zvese izvi ndo zvinonhongwa namama vamai bhaki naika kuti vakwanise kuwana chikafu chekupa mukomana ane almost a year arimo mumba. Mune mamwe mashoko here mama takatarisa basa ramuri kuita nemari inozobva ipapo kuti munge muchichengeta mhuri yese neuwandu wayo? Ndinongokumbira kuti rubatsiro anokwanisawo kundibatsira kana nechikafu chero kana nehembe dzekupa mukomana.
notapa zvinhu zvakaoma. Ndine mwana mudiki asingaendi kuchikoro. Alright, akura zvakadii mwana? Ane 7 years. Alright. So mune vana vangani mama? Ndine 5. 5 vana. Right. Vamwe vanoenda zvavo kuchikoro? Vamwe vacho vakura, vamwe vakatosiyirawo parodhi nenyaya yekushaya mari. Shame. Zvinorwadza mama, tinovimba mhuri yeZimbabwe ichakubatsirai. Zvinhu zvinorwadza mhuri yeZimbabwe muri kuzvionera zvigubhu chete zvavanorarama nazvo. Pamusoro pezvo vane urwere, mari yakawanda yabuda vachiendesa kungava kun'anga kungava kumaprofita. Ndofunga muri kuzviona mhuri yeZimbabwe inharaunda yese yeHopley vakaungana vari kurwadziwa zvinhu zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. Aiwa, regai tione imba yavanogara zvakare, tione zvayakaita. Ndofunga muri kungozvionera mega imba yacho yatabuda, ndo matenge tichiitira interview. Umu mubedroom mavo ndo mavanorara imomo. Tichitarisa umu ndo munorara mukomana umu, asi umu ndimo mubedroom mavanorara. Vana kuenda kuchikora havasi, zvinorwadza zvisingaiti. Ndiyo imba ndo mamunorara muno naika? Ndo mandinorara muno. ReZimbabwe nditokumbira rubatsiro unoti hamuna kana floor, zvinhu zvakatooma. Handina kana chekudya, handina kana mbekutangira. Shame. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvionera kuti zvinorwadza, muri kuzvionera mega kuti situation iri panapa haina kumira zvakanaka. Pamusoro pezvo urwere hunenge huripo, pachidiwa mari dzakawanda dzekuti dzinge dzichibatsira. Yes, parizvino tati aiwa, regai tisvitse nyaya iyi kuvakuru vezvemweya. Madzibaba Masango, tiri kuchingamidzai zvakare paHopley Entrance. Aiwa, ndotenda mukoma, zviri sei baba? Tiri nani zvedu. Aiwa, tinotenda Mwari kutichengeta. Zvokwadi, muchiona tauya kudai so. Yes. Nyaya yanetsa yemukomana akapfekwa nemweya wemufi. Saka muri yeZimbabwe inge ichibvunza mubvunzo kuti zvinenge zviri sei mumbosvikawo kune vemweya vambotitsanangurira zvizere kuti chii chinenge chichiitika kunzi mweya wechipoko unopfeka munhu sezvakaitika. Nyaya iripo ndeyekuti uyu munhu anenge akatuka munhu asiri muchipoko manje vatori varoyi chaivo vavo usiku. Alright. Yes, varoyi veusiku ivavo, asi akaona sechipoko. Asi varoyi vechi usiku, varoyi veusiku chaivo. Ndo vakaona naye navo ivavo. Saka kureva kuti vanhu ivavo vanhu vanotovhiringidza zvinhu. So munhu unogona kuonenge chipoko bozi ndimo vanotambira kumakuva, ine tu ndimo vanofamba munzvimbo dzakadaro. Saka munhu anotanga anosanduka kuita chimwe chinhu, bozi muroi anoreba futika, anodzokera futa mupfupi. Yes. Saka obviously akangoratidzwa masimba mukomana wekuti asvike pastage yari. Saka imhepo dzakatosimudzwa idzodzo dzemuroi chechi ari serious. Yes. But okay, chinangwa chake chinenge chiri chei munhu uyu? Bozi ndiri kutadza kuzvinzwisa kuti chinenge chiri chemuroi, anenge achida kuvhiringidzirei mukomana? Anditakatukwa, andakataura iri mazwi. Kana ataura mazwi akataura kuti ayosiyana nesi atisika kuuraya chakati. Izvozvo zvemashoko iyayo ari anovhiringidza iyayo handiteka. Dai akasangana zvinhu zveusiku, akasangana nazvo hautaure nazvo, unozvisiya woenda kwauri kuenda. Chiro chikatwa chipoko chaicho, tomboti chipoko chaukachitiza kazhinji wanzi wakadonha kana kuti wakakuwara uchidzinza chipoko, chinoda chachitiza futi hachipore. Zvimwe futi izvozvo zvagara zviriko. Saka zvinhu zvakadaro manje kazhinji wacho uroyi ndo runonzi uroyi uri serious we. Yes. Alright. Pana pastor vakazouya kuzobatsira mukomana uyu, ndokubva akamweya uya ndokuitawo zvavakaita, but vakabvunza kuti vanga varimo vacho vakabvunza kuti tokuripa here, asi pastor ndewechirume, asi vakatanga kutaura nevoice rinenge rechikadzi here, ndokubva vati aiwa handisuda kuripwa. Saka zvinenge zvichireve chii kuti munhu uyu ari kunetsa mukomana uyu izvezvi zvinenge zvichireve? Nhau iripo ndeye kuti ukaona pastor waaka vachizoita zvavakaitawo, nyaya iripo ndeye kuti amuripe kamunhu amusingazive. Nyaya iripo ndeye kuti munhu mhepo ida kungobviswa chete zvakakandwa mwana zvokuti zvibve paari bhozi haana kukamanani naye. Saka zvinhu zvida kungosudurudzwa chete. Saka tichatendera Mwari kuti Mwari atisanganise nemunhu upi, nemwana iyeyo, tigone kuona kuti timubatsira sei basa iri rifambe zvakanaka, adzoke paupenyu chaiwo. Yes. Mukomana ari kuchema zvakare kuti haasi kukwanisa kutarisa moto,
akaona moto haanza asi kutombokwanisa kutarisa. Chii chinenge chichiitika zvakare pakati? Kuti chipoko kachino mushonga wakasangana wangono moto mukati nditeka. Muroya angane moto mukati. Saka nyaya iripo ndiye kuti ndo zvinhu zvakuita kuti zviri kutomuvhiringidza izvozvo. Saka munhu iye manje neimwe hafu akurasika brain shoma neshoma. Pfungwa dzake dziri kutowa shoma neshoma. Saka dzinoda kugadziriswa. Yes. Saka medzisiro tingati mukomana angazopedzisira atorasa njere ere? Ndizvo chaizvo. Ndizvo chaizvo achipedzisira arasika njere. Because kazhinji anenge akuona zvinhu zvakasiyana siyana maminimini. Masaramusi anditeka. Saka zvinhu zvinoda kugadziriswa izvozvo asasangana zvinhu zvakadaro. Yes. Toya zvakare panyaya yekunzi ari kuona vanhu vari kusvipa, but waanenge achifamba naye parutivi ari kuti hapana munhu ari kumbosvipa, but iye ari kuona vanhu vari kusvipa kuti hanzi ari kunhuwa. Zviri kureva chii? Kuti akakandwa mweya usiri right kanditeka. Plus masaisai akona iyayo ndo nzvimbo dzekurasika njere idzodzo. Saka ada kugadzirwa. Yes. Ada kugadzirwa mukomana. Saka chii chingaitwa madzibaba pakadai vakomana? Dambudziko ratoo negore iri. Ya dambudziko iri rinoda kuti rinamatirwe nezvaro. Saka mutumwa masango tichapindira pazviri. Tione tumubatsira nenzira dzipi. Tichaita kuti dambudziko ripere. Yes. Saka tichapindira kuitira kuti muri yeZimbabwe izive kuti shuwa kuno vakatumwa. Saka tichapindira panhau dzakadaro kuno kumubatsira mweya waMwari amusunungure zvinhu zvifambe. Yes. Saka toti ipo paya mweya uyu kana uchikwanisa kuhukika, unokwanisa kubvunzwa here zita racho nekwaari kugara kuti ndiani? Ndosaka ndataura kuti mweya wezvipoko anditeka kana mweya wari weusiku anditeka vanyasa mushonga wezvipoko. Kuti mweya iwoyo haukwanisi kubvunzika because hamunei nawo, hamuuzivi. Chetiuza nje kuti akasangana nemunhu akafa. Saka kuti munhu akafa kandi akasangana nemunhu akafa kandi munhu mupenyu. Saka pachazvinamadzo nezvazvinhu pachachwa munhu akafere kandi asi munhu akafa kandi muroyi anga achifamba usiku. Saka zvinhu zvinoda kuti zvitariswe paviri. Saka hazvina kuti mweya unganzi ngaudedzwe uzobvunzwa uzoitwa sei because haunei naye. Yes. Saka mweya unoda kungosurudzwa chete unosiyana nevatina ukamana newe chete. Vanhu vakatozoshamisika kuti hanzi pastor akatanga kurova vanhu abahuka mweya uya kurova vanhu achiita champidigo. Vachine simba chidiki pastor wavo. Handiti? Vachine simba diki chairo. Vachine simba diki. Saka svika pamweya wakadaro atifanira kunge tichimhanyiswa nemweya watinotorayira kuti ubve. Kuti upfeke futi matiri. Tifanira kutourayira mweya kuti ubve. Saka kuri watu mapastors vanenge vane simba diki shoma simba ravanaro. Yes. Panoda kuti utipindire isusu. Zvikomo zvikuru. Yes. Kwatoronzwa zvikuru kuti umwe akahuka mweya anobva atogona kana kusvika pakufa chaipo. Chii chinenge chichiitika kana pasangana nemunhu asina simba rakanyatsonaka? Aiwa, mweya kana uchihuka mweya aifanira kuhuka mweya achibvisa. Kune vanzi vahuki vanohuka vaya. Unofanira kubvisa mweya uri paano munhu iye munhu asara achipora. Saka manje kana vakatadza kutoporesa munhu wacho kureva kuti simba ishoma handiti. Panodiwa nesimba. Panodiwa nesimba wakatuma. Ichokwadi. So mashoko anyopedzisira kumhuri yeZimbabwe yakatira tinoziva zvikuru kune vamwe vanenge vaine matambudziko akadai kuti vane hama dziri kushungurudzwa dzakadai. So isu kuti vanhu vane hama dziri kushungurudzwa vanofanira kuti vauye vabatsirwe. Mutumwa masango ndo vari panapa vanooneka parugare paAC35 varipo. Tinobatsira vanhu matambudziko akawanda. Mabhekti senda ndokubasa kwedu isusu kudzosera zvinhu kumuridzwani wazvo. Saka kuti zvakafanira izvo zvichazvidzosera kumuridzi wazvo. Saka kuti kune vamwe vanhu vari matambudziko vari muno muZimbabwe akasiyana siyana ekuroyiwa mamisha, ekurwiswa nevaroyi, yekutotadza kuti mhuri yakuti irorwe chaiyo. Saka zvinhu izvozvo zvinhu zvatinogadzira panapa. Mamarriages tinogadzira. Varume vasiri kushanda mudzimba tinogadzira. Kaiti kushanda mudzimba kuti vakusina power mumba tinogadzira. Mabasa chache asiri kubatika tinogadzira mabasa awanike. Zvakare vanhu vari kumigodhi maisiri kubuda mari tinogadzira. Malock center tinoita zvithu zvakare malock center pano. Saka panapa zvinhu zvakawanda mukoma zvinoitwa pano. Zvakasiyana siyana. Kugadzira musha chache unenge unzi varoyi vari kupinda pamba pamba vari kungoshama pakashama varoyi vari kupinda every time. Havasi kutya kupinda pamba tinogadzira ipapo. Nevari kuroyiwa vachifuta kuona zvinhu zvavari kuona zvinhu zvatotogadzira. Like iye achava example yevanhu vazhinji vachaziva kuti ashuwa kuno vanhu vanobatsira. Yes. Like uno ndakambobudisa mumwe mukomana paBondrove anga agara 5 years mumba. PaBondrove mission pamasvingo. Mwana waechara anonzi Marange. Mwana wakaigara mumba 5 years. Ndindakamubudisa mukomana iyeyo. Andokona ndakamugadzira. Vaprofita vaenda vazhinji vakaenda ipapo vakatadza kumutadzirira mwana iyeyo. Aigara mumba usiku, aibuda mumba usiku chete. Woenda kutown usiku, udzoka usiku, kunze kwakuedza udzoka upinda mumba. Vasingaona kuti abuda nepai, aibuda nepadenga apa. Yes. Mwana iyeyo. Nanhasi mission paBondrove chichapo pachikoro pamission pai. Baba wacho ndiwo ndiwo HR panzisana anonzi vaMarange. Ndindakabudisa mwana iye ane 5 years achigara mumba. Ndindakamuitira munamato akabuda mumba.
maiva nemabhonzo, maiva nezvinhu zvakasiyana-siyana zvazvirumba imomo. Takamugadzira akabuda pamba acheneruka kuti white. Ndongona saka ndozvo zvimwe zvatitaura kuti aiwa izvi ndokubasa kwedu kwanditeka. Saka tichamira naye nomubatsira iyeyu kuti mweya mubatsire. Yes, saka totenda kuti mweya Mwari achakubatsirai mhuri yachiri kuchema iyoyi chaita kuti tisvike paground. Asi kuti vana matambudziko akadaro aiwa chiremba Masango ari panapa. Ende zvakare tinogadzira zvinhu zvakawanda, marriages anenge achinetsa achisheka, murume anetsa mukadzi anetsa, aiwa panapa tinopedza. Yes, saka kuti vanhu vanofanira kuti vatibate tichisangana navo vachibatsirwa. Vabereki vemwana wayo vachema zvakare vakati vakaenda kumaprofita akawanda nenyanga vati vabuda vakatadza kubatsira. Chii chinenge chichiitika kune vamwe vanhu vanozviti vanogona asi zvazvinoita ndezvekuti kurapa kwakasiyana. Ndosaka uchiona zvipatara zvakasiyana, unoona paRenyatwa, unoona Harare hospital. Harare hospital nezvainogonawo, paRenyatwa nezvainogonawo. Zvimwe zvipatara zviduku izvozvo zviripo zvino zvazvinogonawo. Kureva kuti vari kuedza, asi kungotiwo dzimwe dzenguvawo vanenge vachisvikawo pavanenge vachibatsirwa inzi vabatsirwa wasinyaripo ndeyekuti dambudziko rinenge rida kuonekwa kuti kubva papi chaipo padzinde pedambudziko ndinoda kuti pabatwe. Saka tishuwa edu wako wakaenda, asi nyaripo ndeyekuti dzimwe dzenhambwe vanenge vakafambawo muzvikomo zvidiki handiti tichaedza patinokwanisa napo tione chichiitika ipapo. Ndetwa tiri kuda kana pfuma yavo toda kuvabatsira pachena nedambudziko ravo iroro, ivo vozowa nekutenda kwavari. Vachatenda asi toda kuvabatsira kuti mweya vaitire zvakanaka. Yes, tinotenda madzibaba nechido chamaita. Zvaratidza kuti aiwa mweya waMwari uri pamuri. Vakawanda vamwe havakwanise zvamasi kutaura kwamaita kuvanhu vanenge vachitoda kutungamidza mari. Tinotenda madzibaba. Mashoko enyu peya zvakare tichakumbirawo nhamba. Kune vamwe vanogona vasina nhamba dzenyu vari kuti madzibaba vataura kuti vandibatsire. Vangakubatei? Yes, nhamba dzedu ndo 0773 066 354 kana 0776 581 704 kana 0776 581 698. Ndo nhamba dziri kufamba paita nditeka. Vakatibata ipapo vanogodzwa zvizere, tobatsirika chaizvo, vanobatsirika chaizvo nditeka. Ende kana vane zvinhu zvavada kugadzirirwa tinokuudzai zvinodiwa mugadzirirwa. Vari kunze kwenyika vada kubata maprivate vachida kubhuka, vanobhuka private yavo opiwa nguva kubatsirika chaizvo. Ende tikuti sina Mwari hakuna chinoramba. Zvese zvamunoshuvira kuti zvinge zvichida kuti zviitwe pamuri zvatisingagoni tokuudzai kuti hatigoni, zvatinogona aiwa izvi tinozvipedza. Saka tinotenda kuti matambudziko evanhu vazhinji tichange tichifamba nawo tichivabatsira. Nhamba dzedu futi zvakare funga kutodziona dziri paskirini idzodzo. Saka kuti vanhu ngavabatsirike chaizvo, vazive kuti kune zvikomo zvihombe. Maziva kuti ndiri mumusha wainetsa mumusha wokunze wemwe mhuri, so vana vanga vatopera kufa saka vanaona tu izvozvi ndindakaita nyaya idzodzo manje so asi vatenderera kwakawandisa zvakaramba, asi ndakavabatsira zvakaita kureva kuti isimba raMwari. Yes, vanhu vakatenda kwa kuchechi zvari kufara kudya zvakanaka kureva kuti ndiMwari handiti katenda. Tinotenda baba. Mino kana mune mamwe mashoko? Aiwa isi tungoti vanhu ngavabate panoponesa. Vamwanda zvokungonzwa kuti mutuma Masango aiwa ndini ndiri pano. Saka vanhu ngavakomborerwa vabatsirike chaizvo. Totenda. Tinotenda baba. Amen. Mushure meongororo netsvakiridzo andofunga mazvinzwira kuti vabereka vakafamba nzvimbo dzakawanda kumaprofita kun'anga vabuda mari yakawanda. Saka vari kukumbirawo kumhuri yeZimbabwe. Tinoziva zvikuru kune vamwe vane mwoyo yekutoti vanogona kubatsira pachena, because ndofunga mangoona mungava mumba macho upenyu hwacho hwavari kurama pari kubva mari yacho yechikafu chaiyo hapana. Pamusoro pezvo vodyirwa mari nemaprofita nen'anga. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka vangu vachikumbirawo rubatsiro. Nhamba takuisire pamaskirini enyu, vanokwanisa kuvabatsira nechavayinacho. Aiwa makasununguka munge muchivabatsira. Zvakarewo vari kudawo rubatsiro zvokuti mukomana ange achiita zvakanaka. Ndofunga mangoona condition munhu wekutoti ari kutotaurika naye zvakanaka, haasi kumborasa nyaya. Tinoziva zvikuru kana vari vemadrugs panotaurwa zvinhu 1000 in a second, but mukomana ari kunyatsorondedzera zvakanaka. Hatingati madrugs muri yeZimbabwe. Aiwa, uyo mucomment section mutaurawo pfungwa dzenyu kuti maono sei nenhaurirano yataita nemukomana anditika. But please don't forget to like, share and subscribe to What's in Trends so that whenever we post the latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time. Thank you so much.